Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, tanya the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Yes, nyaya ndokufamba nayo zvamanje inyaya yeDare podcast. Kuna vasingazive Dare podcast, it's a podcast inoitwa naZigo naKunda Ichitima, Uncle Saint na DJ Sparks. Vanogara pamwe chete votanga kukurukura zvavo nyaya, vachizeya nyaya vakomana dziri kuitika, dziri kutrenda. Saka vapa episode 2. Kana usati waona Dare podcast, enda kwa DJ Sparks kana kwa Uncle Saint kana kwa Kunda Ichitima kana kuti kwa Zigo, unoona kuma platforms avo Dare podcast episode 2. Episode 2 harisi kunyanyopisa zvaro kupfuura episode 1. Episode 1 ranga riri muchiki, but episode 1 rakavhurisa hombe kusvikira vakomana vakuda kusungiswa nemamwe maprofita enhema pakashata. But zvisinei, hatisi kutaura nyaya iyoyo. Panapa ndine nyaya yandauya nayo yandawana paDare podcast apa. Hanzi all prophets, all men of God are stand-up comedian. Vawani rikandikuratidze musazoti ndoita sei ndeitaura nyaya dzekunyeba, muzviita sei muzvionere mega, muzinzwire mega neti mawani chaiwo aya pakashata. Saka right, rega tifambe nacho. I think it's people that wanted to see kuti yazara zvechokwadi. Not to mwana wese kuende ikoko bozo wenoti ndotozorere ngodzi ndandiriko. Saka vanhu vakatito isatiende ikoko. Bozo vada kumuratidza kuti no iwewe hausadzi, bozo kuna chete kazvinja pazvitenge zvingakuzvikudza so. But they followed. Zvitenge sizvinhu zvaMwari, but zvinhu zvekuzvikudza, zvinhu zvemunhu. They followed. Zigo, anything chataurwa about passion musanyepe, anodefenda nyange achitoziva kuti passion ari wrong 100%, ende iye andoziva kuti passion munhu efake, but anodefenda. Ari loyal to the game, loyal to the boss. Cartoon. That event was talked about for 3 weeks. And you say madimoni mbudiro aita andikuuza kuti madimoni abuda sei. But on the same inini mafungiro andoita ka people actually didn't attend that night of wonder. Why inini maondero angu ndekuti vana vanzwise passion, vamwe vakatoenda vachitonoti tiri kunoona comedy, because that guy is a stand-up comedian zvekudaro kana akada zvake. So vanhu they were actually confused kuti takuenda kuchechi here kana kuti kucomedy, because Ndoda kutobvunza ko outfit ya Michael Jackson. Okay. Wakocha. You Uncle Saint. Oh, but it stands. Uncle Saint is actually a pastor. And is it? Tell me one pastor is stand-up comedian. one Prophet kuda kwashe Jose. Yeah, prophet kuda kwashe Jose kakaiswa muchikoro. DJ Sparks. Sparks is loyal to the boss, to the game. Aiwa, loyalty inodiwa zvinhu zviripo pana chakashata. Saka right now makuziva kuti DJ Sparks ndewa prophet kuda kwashe Jose, Zigo ndewa passion Java. Hanzi one munhu asingaite zvestand-up comedy, prophet kuda kwashe Jose. And tiri panyaya prophet kuda kwashe Jose, remember muna August, I'll check my dates, ndinyasoona kuti boy here ndisandataura madates asiriyo. Muna August vari kuzadza National Sports Stadium.
saka ngatigare takaita sei takawandira ikoko neuwandu hwedu mwana wese kunational sports timuona kuti ndiani anozadza isusu tichitsvaga nawo zvimwe zvese zviratodrum timuona kuti ndiani anozadza pakati papashoni najose bandakamboita vhidhiyo panapa ndikataura kuti jose anogona kuzadza because he is very very humble and zvikanzi neumwe munhu mucomment aiwa haasi jose anozadza asi mwari ndiye anozadza ndikati aiwa point of correction maita basa mukoma saka august mwana wese and august ndo month yandakazvarwa kandokona kunge nditori iko futi ikoko handitika rega tifambe nacho tikutaura mapast muchikoro hatina kunzwisisa papoamuna anabika mbora unoisa uchikorwa unoita kuti munhu achikokeso ndoprofet kuda kwashe hanzi vakaiswa soda vari too soft you get aiwa hatisi kuda kubata mapapeyo chakapedza ikoko takapedza kuhambo ndopaona the power of God that is on him because neka soft voice kaka but what I'm saying is help my example Apostle Chiwenga half of the time when I'm going to church morning was sick because anenge achipula majokes those stand up comedy because you'll be standing up while doing comedy Prophet Mataliwa apana very zizigo na Prophet Mataliwa people they will be laughing half of the times because you'll be standing up and also cracking jokes kwa prophet you be end baringa almost every prophet is a stand-up you comedy. need some sort of humor to Ko keep baba the people guti vaita sei Baba good. baguti anga singaparidza tell me bonoza baguti paiparidza white teacher Right, is it? vaitaura nyaya white teacher aiwa enough about tine vanhu vari topic avo vari very controversial musociety yedu kuti ukangoda kutaura zita ravo kamuno right haatogumira panapa kana mauda kuzonoona the whole thing endai munoona ikoko handitika kumachannels atambotaura aya aiwa dare rinotofaya dare rinotonakidza zvekutodaro and unotonakirwa ini ndotogara ndichiriona ende ndinoona rese ndakachila zvangu handina kana apa ndoskipa kana kuita sei ndichiseka zvangu ndichinakirwa neboys language but ndo nyaya yacho yandangoya kuti ndikuratidzei kuti hanzi vese vanhu vamwari mastand up comedian vanenge vakamira vachiita sei vachikreka majokes vachiita comedy statement unonyatsorinzwisisa here vachikreka majokes vachiita comedy vakamira pamberi pechechi nyatsorefungisisa comment iroro ombwasiya comment mucomment section wotaura kuti unofungei nazvo kuti hanzi vanhu vese all men of God and all prophets are stand-up comedians. Ma-stand-up comedians munomaziva ana Long John and then tovacompare nemapastors nemaprophets murikuona. If you know, you know. If you don't get it, forget about it. Vakaipa. So ndo clip ranga chingofamba naro zvamanje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane mu video rinotera.